ichokwadi pasi pano taiona moto marongera vanoita wepanyika vanoda kudisu vamwe tioneswe moto dai pasina kupindira kwaishe ichokwadi pasi pano taiona moto marongera vanoita wepanyika vanoda kudisu vamwe tioneswe moto dai pasina kupindira kwaishe kana dzimba dzedu dzingadai dziri dzavo mawanzira vanoita dzimba dzavo vanoda kudisu vamwe tigare mumiti dzimba 10 pamunhu mumwe chete vanoda kudisu vamwe tigare mumiti. That is the sound of Dr. Hosaya Chipanga. Hanzi taiona moto. Dai vanga vari ivo vanokwanisa kukontrola kana kuti vanokontrola mweya yatinofema, vamwe vedu tingadai takatofa. Dai vanga vari ivo vane key yemablessings yekupota tichiropafadzwa navo, vamwe vedu tingadai tisina kana chatinacho. But chandinofarira ndechekuti Mwari haasi weZanu-PF, Mwari haasi wekumba kwenyu, Mwari ndewe munhu wese, ende anotoona vanoda ZANU-PF nevasingade ZANU-PF, vanosapota ZANU-PF nemoyo nevasingasapote ZANU-PF nemoyo handitika. Saka dai pasina kupindira kwaMwari, ndokambo kari kubva kuna vaHosaya Chipanga. Vachipanga vati regai ndivapange nemazano vakuru ava vanzwisise. Pamwe pacho vanogona kunge vasiri kunzwisisa, ndo mashoko andatora ndikati regai ndiuye nawo pa.5 Creative Studios ndikuverengerei, muzvinzwire, muzvionere mega kuti vachipanga vari kumboti chii. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidzai ku.5 Creative Studios, your favorite platform on YouTube zvamanje manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting .5 Creative Studios. Yes, ndisandapinda munyango zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro raurida kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yaurida kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. If you want to support basa ratiri kuita pa.5 Creative Studios wakasununguka, you can use the PayPal link iri mudescription, or you can get in touch with me on the numbers on the screen. Woita sei toonesana kuti ungatibatsirewo sei nemasororo handitika. Right, regai tipinde munyaya yavachipanga. Timonzwa kuti nhasi vanhu vapangwa kuti chiiko navachipanga. Mudhara wekupanga mazano Chipanga. Zvikanzi naturally and basically hazvidi chikoro izvi. The taproot of any country's economy is the transportation, fuel in brackets. Kana fuel ichidhura munyika, kurarama kwacho kunodhurawo. Affordable fuel, affordable living. No two ways. Only the rich do not feel the difference. Yours truly, Dr. H. Chipanga. Ndo mashoko ari kubva kuna Dr. Hosaya Chipanga. Hanzi hazvidi chikoro, hazvidi kana kudzidza, hazvidi degree, hazvidi diploma, hazvidi kuti unge uri professor. Zvinongori general knowledge chete kuti munyika makachipa fuel, munyika mune fuel inotengeka, munokwanisika kuraramika. Why vachipanga vari kudai so? Ukada kurima, uchada kunohodha, kunotenga mbeu, kunotenga fertilizer, uchashandisa transport. Pauchazoikohwa, woenda kunotengesa, ingave fodya, uchada transport. Ende pauchanotengesa, uchada kudzosa mari yawakahodhesa, mari yawakashandisa yetransport. Saka zvikadhura patransport apa, zvinenge zvakudhurawo futi kutengesa, zvinenge zvakudhurawo futi kune ari kutenga. Transport, uchinohodha madomasi,
kuti utengese inoiswa pabhokisi remadomasi kuti ukwanise kudzokera kunohodha futi. Transport, uchienda kubasa kuti unoshanda, whether wadira fuel, whether wakwira kombi, itransport. Transport ndo mudzi, ndo dzinde rebhizimusi rose. Tikagadzira zvese zvatagadzira munyika yeZimbabwe, tichada kuzviendesa kuairport kuti zvinokwira ndege kana zvichibuda kunze kwenyika, tichada kuzviisa pamagonyeti kuti zvifambe zviende, itransport yese iyoyo. Transport ikadhura, fuel ikadhura, hazvifambe zvakanaka, kurarama kwacho kwakaoma. Even nyangwe tikati shuga iri kugadzirwa muZimbabwe, nzimbe kuti dzibve kuChiredzi kana kuti shuga yacho ibve kuChiredzi iende kune dzimwe nzvimbo kunana Harare nekupi kwese uko, itransportation inenge ichiitika. Saka vakuru vedu handisi kuziva kuti vari kutadza kunyatsonzwisisa papi. And Zimbabwe, ndambotaura muprevious video, yakwidza petrol ne 39% mamwe manyika achikwidza nema 0.1, 1%, 2%. Highest from Zimbabwe yakwidza ne 6%. Zvikafu kune dzimwe nyika hazvisati zvakwira, muZimbabwe chikafu chakutokwira. Transport, public transport chatokwira, hauchawane kombi ye50 cents, madola nemadola 50 zvichienda kuma $2 depending netime yawaita sei yawakwira. Dai pasina kupindira kwaishe, chokwadi isu vamwe vanhu taioneswa moto, because marongero avanoita vacho vepanyika vanongoda kuti isusu vanhu tuone chi, tuone moto. Rega ndingoverenga 1 or 2 macomments in comment section tuone kuti zviri kunzi chii, vari kutiwo chii vamwe abiyangwa ava kuti zvakamira sei, vari kufara here nazvo zvinhu izvi. Zvikanzi ZANU-PF is ruthless and evil. I mean the top brass, not the helpless passenger aboard the bus. Hanzi vane moyo wakaipa, vane moyo usingaite, iva vekumusoro-soro vada kutongera vamwe chitororo, zvakaoma. Zvikanzi a man himself. Zvikanzi plain truth, asi hatinyare hedu. SA fuel is roughly 22 rand per liter, but hapana chinhu chati chakwira mutengo, even transport. Transport hanzi chingori same price, sugar ichingori same price, upfu uchingori same price, hazvina zvati zvakwira. Asi muZimbabwe zvinhu zvakutotanga kukwira, pakashata. Zvikanzi powerful words, on point, always on point. Ndagaya, that's true, nailed it, true, very true. Vapange chipanga, vapangei mudhara. Mawani aya ndofunga mazvionera, mazvinzwira mega mashoko ari kubva kuna Hosaya, Dr. Hosaya Chipanga. So me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes. Truth is bye for now. Let's meet in the next video.